the kingdom. Matthew chapter 13 from verse 24. Matthew chapter 13 from verse 24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed ears, then the weeds also appeared. The owner's servants came to him and said, "Say, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from?" "An enemy did this," he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up?" "No," he answered, "because while you are pulling up the weeds, you may uproot the wheat with them. Let both grow together until the harvest. At that time I will tell the harvesters, first to collect the weeds and tie them into bundles to be burned, then gather the wheat and bring it into my barn." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you. Parable iri panapa zando zvakafanana neumambo hwaMwari. This parable resembles the kingdom of heaven. But the kingdom of heaven ine imwe kingdom inorwa nayo. But pano muridzi wemunda rima munda wake ndokubva atora wheat, mbeu yakanaka, good seed, ndokubva adyara. An enemy came during the night. During the night, usiku, during the night by revelation is the time when you lack knowledge. Kana tunguwa ekusaziva. Crowd, the devil takes advantage when you don't know the truth or when you don't know the real kingdom of God. Fake money ine power kana vanhu vasati vambosangana ne-original. Haugone kunotisa chiri fake kana usina kubvira waziva chiri original. Kureva kuti kusaziva original kunoita kuti umbotreata fake as original for a while. So muridzi wemunda, the owner of the field, ndiMwari. Kingdom ya Jehovah ndo yatirarama tiri mairi. But ine imwe kingdom isina munda, but ine munhu unodyarawo zvinhu zvaanodyara mumunda wemumwe munhu. So pano paita vanhu vaenda kuna tenzi ndokubva kuti, "Ishe, munotitendera here tiende hedu tondodzura nokuti taona kumunda kwenyu kuine maweeds?" Answer yake ndeyati, "Handidenda kuti ndiparidze." Haana kufara nekuti kune vanhu vaona maweeds. He still worried nyange vanhu vaona maweeds. Saka answer yake ati, "No. Kwandinobva kudomboshawa kumunhu akauya kuzoita mari icho anotobhadharwa. Wesi pakazoita munhu ada kuzviita mahara munotosekerera." Pano muridzi wemunda adyara mbeu yake yakanaka, pane vanhu vaona zvisina kunaka mumunda, ndokuuya vachiti, "Munotitenderere tiende kunodzura." Iye ndokubva ati no. Apedza kuti kwete ndokubva ataura statement iri very strange, zvanzi, "Regai zvikurirane until harvest time. Let both grow together." Ndaifungidzira kuti purpose hombe yemaweeds ndeye kufaitana ne-the good seed for nutrients. But ukaona muridzi wemunda ati let both grow together, zvoreva kuti anotrusta good seed kuti no matter the challenge it will still grow. Kureva kuti kana waamukingdom yaJehovha haisi nyaya yekuti ndiani anokupikisa. Nyaya ndeyekuti wakaitwa nani uye akaisei mauri. Problem yedu, we talk much about the devil and less about God. Danger yatinayo kwa Africa, we talk much about the devil and less about God. Wese munhu auya kuchechi anoziva zvaakaitwa nevanhu vakamumaka nevanhu vari kumuroya. Zvishoma zvaanoziva zvaakaitirwa naMwari wacho nyange achiroyiwa. Kureva kuti we have preached less about the kingdom or about the cross, and we have talked much about the devil. Handisi kuramba kuti Satani ariko, but unofanira kuziva kuti nyange ariko, Mwari ariko futi. And ane favor yaakakuitira more than the devil. Iwo wakatengwa neropa raKristu, devil haana. You have been empowered. Ukasikwa nelikeness neimage yaMwari. The devil is a spirit being. A spirit being akasiyana ne human being.
a spirit being anonzi devil ana likeness neimage yaMwari. The devil was once an angel. Kuti Satan haana kusikwa naMwari, haisi creation. Satan rebellion yakawanikwa maari ndokubva ava nezita iroro. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. An angel ine imwe attribute isingawanikwa kumunhu. Munhu ane likeness neimage yaMwari, but an angel haina likeness neimage yaMwari. Zvoreva kuti by standard yeheaven the devil is lesser than men. Even angels, Hebrews chapter 1, angels are lesser than men. Saka uchiona kuti zvinhu zvinoitirwa munhu naMwari haagoni kuzviitira ngirozi. Ngirozi dzakaita rebellion dzikaenda kusaidi kwaLucifer dzakatopiwa judgment, hadzina kupiwa Kristu, hadzina kupiwa a plan to be saved. But munhu paakatadzira Mwari, Mwari vakasiya denga ravo vakava munhu, vakaendera munhu pamuchinjikwa kuti munhu aponeswe. Why? Nokuti munhu naMwari they are the same. Munhu ane likeness neimage yaMwari. So problem yedu ndeyekuti we have talked much about the weeds. Zvakuti we don't understand the strength in the good seed. Saka muridzi wemunda ati let both grow together. That statement iri enough kuti tizive kuti no matter the weeds, you can still grow. No matter kuti kuna ane zvaaronga zvakaipa against your life, but kune zvinhu zvisiri against you zviri for your life zvakadesignwa naMwari, zvakuti despite kuti nyika ine varo you can still make it. I understand varo variko, that much I know, but kufunga kwako regantaure chinhu. Kana fungo yako iri kuti mwoyo wangu ngaafi kuti zvangu zviite, I will shock you this way. Even akatofa zviite, nekuti zvinoita kuti zviite zvinhu zvaunofanirwa kuita uye nekuziva. Okay, hausi kundidzwa. Mwoyo wako akafa unogona kusabudirira futi. Nokuti chinoita kuti ubudirire hakusi kusaroiwa, but kuziva zvekuita. Saka uchiona izvo zvausati waroiwa but hapana chiri kuita. Asi unofanira kutokoroiwa usati. Ukaona ndarika zvauri kuita, ufanizikana. There is something you must know. Wana mvunzo wangu kuti kufunga kwako strive masiwa kwaanobva kusina varoi. Kana kuti akapedza varoi vese ndokubva aita connect. Akaita variko. Unofungidzira here kuti munhu wese ari successful chaakatanga aita akadhina nevaroi kumusha kwavo vese ndokubva apedza ndokubva ava successful. Statement yekuti let both grow together inongoreva kuti despite what is happening close to you, you are already anointed and blessed by the Lord to make it. Regai zvikurirane inotoreva kuti zvinotokura izvinhu zvakadaro. In other words, vanhu vari kuda kundodzura ndo chinhu chavasiri kunzwisisa kuti hakusi kudzura maweeds kwaita kuti mbeu kuti kasadzura mbeu haikure. Jesu ari kuti even zviriko both will grow together. Zvinoita mukuru vari wekumusha kwenyu variko. There is a level in God yekuti even enemy iripo you can still make it. Mwari haana kureya Satani kuti azikanonzi ndi Mwari wamasimba ose. Anoita Mwari wamasimba ose Satani ariko. That's why ng'anga dzisina kubvisirwa simba panguva yaFaro dzakakanda chimbo dzikava nyoka. Mozisi naAroni ndokubva vakandawo ndokubva yava nyoka inodya idzodzo. Kureva kuti simba raMwari riri ready kumedza rimwe simba risiriro. Rinotofidha pasimba reenemy. Nyoka dzakadyiwa dzeng'anga dzakadyiwa kureva kuti Mwari ane type yenyoka dzinongodya nyoka. In other words, ari kuti chese chatizoendwa naSatan to kill you is part of your food. Is part of your strength. Nyoka idzi hadzimbodya zvimwe zvinhu, dzinotodya kana pakandwa dzimwe dzisiridzo. Let both grow together. Is statement inotaridza kuti no matter the challenges, you are designed to flourish. Problem ndeyekuti you have heard much about the devil and less about what God has already done for your life. Vanhu vanotozati kumusha kwedu kune varoi, kune ropa rakatodeuka so, nokuti kana paine ropa rakadeuka so pakachekereswa munhu achifambe musha. Izvozvo ndazvinzwa. Unoziva here kuti muchiKristu kune ropa futi rakadeuka. Kana uchitenda munhu uyi ropa wakatengwa neropa raKristu. Kana kuna akadeura ropa rembudzi kuti zvako zvisaita akawesta mbudzi, nokuti wakadeukirwa neropa rake mwanakomana waMwari. Kureva kuti your focus must be on the good seed more than on the weeds. Handisi kuramba kuti maweeds ariko, but muridzi wemunda ati let both grow together, meaning no matter the weeds you can still grow. Problem ndeyekuti your focus and your knowledge iri lesser concerning what God has deposited inside you.
chaunoziva ndechekuti kwedu kuna varoi, kwedu kune ngozi. Kwawakauya kwacho kuna Mwari kuti kunei, hapana zviri kuzikanwa, kungopinda chechi chete. Kwenyuwo futi kune munhu basi. Yakafirwa kavhangeri. Vhangeri ine munhu akatorererwa akaenda pamuchinjikwa akafa akamuka nezuva retatu. Yandiri kuparidzai ine munhu akatoifira. Saka kana kuna akazosimuka akaenda kunoraya zvaakauraya against your life, you can still make it by the blood of Jesus. Problem yako ndeyekuti your focus kana kuti your knowledge iri muchly to the negative world. Na dai weziva situation iri kumusha kwedu, dai weziva zvakaitika kwedu, zvekwenyu unozviziva wakazvivimba ukazvitrusta. Zvaurikutadza kuziva nekutrusta ndo zvawakaitirwawo naMwari. Anditi hausiriwo wakaudza ngozi kumusha kwenyu. But by the reason of bloodline, wakainherita a challenge. Ukauyawo kuna Jesu, ukatengwa neropa rake, you also inherit zviri muna Kristu. Aiwa kana vanhu vachitreswa even diabetes obvunza kuti kuna sekuru wako wakairwara here. Zvoreva kuti ukatendawo futi muropa raJesu, tinofanira kumbokuona nekakubudirira katoziva kuti akasvikapo pandezvekwenyu. Kune munhu akurwara zvekuti vakamuvheta vanobvunza kuti hauna tete vakamboita BP here kana sekuru kana kuti shuka. Kuna kuti vari kuti chirwere ichi hachina kutanga pauri but chakauya through the bloodline. Zvino kuti kana watengwawo futi muna Jesu, pane kamwe kakubudirira katinofanira kungoti hausiriyo but ndofunga kwawakatenda. Osaka zvawakatenda ngazvimanifestewo mulife. Because zvine chekuita netrace of the bloodline. Saka muridzi wemunda ati kuti let both grow together. Vhangeri rauya nevanhu ndeyekunodzura mawitsi, nokuti pfungwa yavo ndeyekuti as long kune mawitsi zvinhu hazvikure, kana kune mawitsi zvinhu hazvifambi zvakanaka. But muridzi wemunda ndokubva ati both to grow together until harvest time. Kureva kuti uchatomanifesta mafruits despite kuti close to you there are weeds. Zvanzi regai zvikurirane kusvika panguva yekukohwa. Kureva kuti hatisi kuzotadza kukohwa nokuti kumunda kwaita mawitsi. Which means the type of the good seed yakaplantwa ine maproperties ekufighta whatever chiri ready to be fought nemaweeds. I'll explain it this way. Maweeds ndaifungidzira kuti auya kuzofighta for nutrients. Nokuti just come men of God. Iyi ndo good seed ndo wheat. Maweeds obva amwe otanga kumera ari panapa. Ndaifungidzira kuti mumunda maita competition yekuti uyu achida mvura nemaroots ake nemanutrients, maita maweeds ari kufighta for the same water. But I've realized this, kuti good to seed, iro zita rekunzi good to seed, haridye anything but chiri designed for good to seed. Iri nokuti iwheat hachigone kuva nesame desire kana kudya chinhu chimwe chete, nokuti iri iwheat, iyi good to seed. Kuva mwana waMwari kunoita kuti uregere kupinda pacompetition nevanhu vekunyika, nokuti zvamunoda nezvamunotenda zvakasiyana. Hausi pacompetition, wakatoeliminata competition netype of family you now belong to. Ino zvafanira nemwana mudiki nemudhara, havambofa vakanetsana pazvinhu zvakawanda nokuda kwokuti age difference. Vafana vanenge vachichema kuti mazepi adhura, zvakati zvadhura. Iwo uri mudhara haumbofa wakaona kudhura kwemazepi nemabhabhokamu, unenge uchitaura nyaya yesimende nekuti uri zera rekuvaka. Ukatoona zera rako wakuti mazepi adhura patoipa, nokuti there must be a difference. Difference age inocreate a difference per desire. Hakuna mudhara mukuru ari pacompetition nemwana wagireti 4 hazviite. Even ukanzi vese vanofarira vakadzi uye toda vakura kwete tuchechi. Kureva kuti competition yakaeliminatwa already nekuda kwetype of wheat netype of seed. Ndopandakati ndopanozondivhundutsa manje kuti doro rikakwira imwe chechi inopoekana. Asi ndatara zvemazita, imwe chechi inonwa. Saka rikakwira zviri pachena kuti musi wavana matemushi. Vanenge vachingoudza kuti wakwira panzapa. Panze pamkatika mazano. Amazano panze pamkatika. Chadona crusade yadatiitwa mukati. Jesu paakatouya akati ndakainga makwai akarasika. But zvanzi setsika yake aienda kusinagoge musi weSabata. Indava tsika yake ichipikisa calling, haisi kupikisa. Tsika yake aienda kusinagoge musi weSabata. But akaingei
makwai akarasika. Zvapachena kuti anga akarasikira kupi? Usina mukati. Nokuti munhu ari kutsvaga vakarasika anofanira kuenda panze. Sakaona kuti ma-enemies ake ese Jesu vaimupikisira mukati imomo nokuti akainga vakarasika but vamukati. And in our times it's the same thing now. Crusade yada toitwa mukati. Nokuti mukati maapanze, panze pamukati. Rudo rwatoparidzirana kuchechi ukaenda kubhawo ndiko unotoruona unachichinjana skati. Kuchechi Bhaibheri munhu anonenga rake ende hatishende zvako izvo. Unoziva kuti panze pamukati but mukati maapanze. Vanhu vanotokatirana kasitabu ikako but mukati umo hamuna chakanaka. Saka chero tikada kutoita kana all night tinotora muimbi wepanze nototozoziva kuti panze pari mukati. Ndotoziva kuti heda hazviite hatikatotora panze because titori panze tiri mukati umo. Saka tikatoudza baba Harare toziva kuti mukati muri panze, saka zvinoita vanhu vanotozara. Varume vane moyo wakanaka wekuda kundodzura, but muridzi wemunda ati no. Vane chido but havana chipo. Difference yechipo nechido yakasiyana pakudai. Munhu ane chipo anoita zvinhu, munhu ane chido anoita zvinhu. Zvekuti kana usiri alert or mature, you cannot tell the difference. Chipo nechido zvakasiyana mbichana. Ane chipo is divinely designed already kuacta in that field. Afana na macheso kuridza gitari kwaari chipo. Ane chido anogona kuenda College of Music otrainwa kuridza. Ipapo unogona hako kuriridza but kuburitsa album haisi training. Unopedza wangoridza gitari pasingaimboobva waiti jazz. Zvese zvatonetsa ipapa. Ndatosiya, ndandasiya. So vanhu havari kunzwa moyo kuti we need to do something for our master. They are not what. That's why muridzi ati regai zvikurirani. Kana nguva yekukohwa yakwana, I will tell the harvesters, not you. What we want to go and pull the weeds kunodzura. Jesu haasi kuda vadzuri, ada vacheki. Yeah. Kune vanotonzi ma-harvesters vari designed to pull. Yeah. But kune vangodzwawo shungu nekuti mudhara mungarege mumunda mune ma-weeds. Do you know? Chaita kuti arambire vanhu ava vamotivetwa ne-weed kuenda kufield. Nokuti pakadyarwa good seed they were quiet. Kusvika nguva yakabuda ma-weeds. That's why I always tell people this. Preaching about sin harisi gospel zviziviso. Chinokumotivate to preach is what Christ has done for us so that if we believe can be saved. Chinonzi gospel ibasa rakabatwa pamuchinjikwa naJesu kuti anini anotenda mari aponeswe. Kutaura pamusoro pezvivi kunenge kuadvertisa chinhu chakaipa but usingape vanhu empowerment and a way out kuchiavoida. Mazuva atainwa tichienda kubhamu nemakatonyorwa be faithful to one partner, iwe une umwe munhu imomo. Hazvina basa zvavari kunyora, mawarning haisi empowerment. Unototyora murau wacho uripo. Do you know kuti law is hard to maintain? Why? Because even Moses asati asvitsa matombo kuvanhu ndiye akatanga kupwanya. Iye wacho ari right ndiye akapwanya. Eitova sign yekuti even ukazvifunga kuti uri right unotopwanyawo. Moses aine matombo elaw achinziendesa kuvanhu mutemo. Atarisa akaona vanhu vachiita zvisirizvo akagumbuka akapwanya. So the number one man to break my law is Moses. So varume vaenda vakati ishe titendere tiende kunodzura. Vari kumotivetwa nesin. Havana kuona good seed. Hanzi taona mumunda menyu mune mbeu isina kunaka, mune ma-weeds. Titendere tiende kunodzura. Chiri kuvamotiveta isin. We have such kind of people. They do things out of inspiration, not because they are gifted. They have been inspired by somebody. I'll show you the difference. Tinofana taiti tikaona film rekarati. Taibuda imo muchifudza nesuwo taakutorowa. Because unongo chitokopa pana mushanda sezvotora. Zvaitwa zvese unongo chitoitawo. Problem ndei, you have been inspired. You are not trained. Saka zvinoda kuti uchigona kudaro ukadena munhu unorohwa uchiita chaizvo zvemufirimu. Nokuti vaya vanokuita firimu chete, they were trained to do so. Saka uchiona even paWrestling vanoti don't do this at home. Why? Handi zvekumba zvinotrainwa.
ukanakirwa nokunofukidzira kuti unozvikwanisa. So somebody can preach out of being inspired by somebody asiri gifted. So ndo vanozova type yevanhu vari kunzi naJesu no. Koishe munorambira ivo ndavoda kuenda. Zvapachena kuti vamwe vakarambirwa but vangorowa zvakadaro. Proof yekuti vakarambirwa vachirowa zvakadaro. Zvanzi imimi muchasanganisa. You put both wheat negood seed. Saka ndakurambirai nokuti munobatanidzira. Uchaona kuti pakuparidza pane kubatanidzira kana usiri gifted to deal with the right thing. Rinotanga rakanaka Jesu utanga kutuka mamwe machechi nawo mwafundisi. Unobatanidzira zvese nyika yacho, Satani wacho, machechi acho. Zvekuti kana dai Jesu akadzoka futi anogona kusatadza kupinda chechi yenyu nokuti yenyu iri serious. Hauzere kuti vanhu vaenda kuEmmaus vakatanga kuparidzira Jesu pamusoro paJesu. Chechi yenyu kupinda kana mwari wacho unomutendeudza. Vakamuparidzira Jesu pamusoro paJesu. Vakati asuri munyowani kana tine Ishe wedu Jesu izvi. Badiki vaimubhabhatidza araita zvekutamba vaimunyika. Iwo vakamboparidzirwa zvekuti unonzwa mhosva kuti kudenga kwacho saka handichaenda shuwa. Purpose of preaching is to correct and to empower. But unosvika pakuudzwa kupedzwa power sokuti saka pane zvatiri kuita. Varume vakaona maweeds kumunda vakati toda kunotaura nemukuru, toda kudzura. Vamotivetwa neweed. Sin inogona kukubhowa. Ukatotanga kuparidza kuti vanhu uriita zvakaipa, vanhu vari kukanganisa, vanhu vanofanira kutendeuka. Ukabhoikana nesin, unogona kuuya kutozorova. Panoita problem. Vese vari supposed to preach, they are motivated or they are pushed by the good news. Basa rakabatwa naJesu pamuchinjikwa ndo drive yekuti munhu aparidze. Kwete kuti kunyika yaipa. Kuipa kwenyika kana ukazviona denga racho ragara harisi rako ende plani ine muridzi wacho adati vanhu vapinde iri izi. That's why Mwari Nopa vakataura naNoah. Vanhu havana kuvaka, that's true. Noah akavaka. Door harina kuvharwa naNoah. And measurements edoor haisi size yaNoah. Aitopiwa naMwari. That's why nzou yakakwana kupinda. Nzou naNoah nzou ihombe. Saka size yedoor haisi size yaNoah. Kureva kuti Mwari muridzi wevanhu anogona kukupa vhangeri rekuti chero munhu wakamaka anopinda. Usatori mastandards ako sekunamata. Standard yekunamata ibasa raakati ani nani anotenda. Paani nani hazvina kuti vanhu vese unovafarira, unotambira wakamaka vari mugurupu raani nani. Jesu paakati kune mbavha tiri kuenda kudenga, pfungwa kwako vanhu vakasara vachifara. Vana vanodzana kuti mana munhu akandifara tiyakutoenda ndashuwa kuti ndiMwari chaiye. Nzvimbo icharwadza vanhu zvakainyanya ndikoko. Nokuti uchawana imwe type yekuti wega unonyatsoona kuti aiwa hansi right. Ari kuno mukomano. Paulo airowa. Paulo aiuraya. Ndokubasa raitwa muvhangeri. Imagine akakurowa usangana aitonzi bishop. Wakaze saka denga racho harisi right. Kumana kuti vhara vauya kuno kufuti. Size yedoor asi measurements aNoah, they are divinely given to him. Mwari ndiada type yezvinhu zvaari kuda mukati. So vakomana vaona mumunda maita mawiti vakati tinotaura namudhara titendere tiende kunodzura. Dhara ndokubva ati no, chaende, let both grow together. In other words, ari kuti maweeds pachawo ari nani pane type yenyu. Kana ati let both grow together, ari kutoti maweeds ari nani than imimi mukaenda ikoko. Imimi mukaenda munobatanidzira wheat nemaweeds. But maweeds akasiyiwa haasi kuzobata wheat. Ari kutotyira vadzuri than maweeds acho. Do you know that sin is not a big challenge? The biggest challenge is the wrong gospel. Nokuti pasin Jesu akafira vanhu ani nani anotenda asukwenera paraka apone. But pakazoita anoparidza zvisiri izvo ari kuita rub off the purpose and the plan yeCalvary. Pasin Mwari vakatipa answer, the blood of Jesus. But any danger now is the gospel. Chinototyiwa nedenga imharidzo isiriyo than chivi.
nokuti kudenga kwa kusikuenda vanhu vari right, kuri kuenda vanhu vakaponeswa najesu ari right. Hausakamudzwa vhamirira kuti tendeukai, siyai zvakaipa, muuye munamate. Saka gospel. Imbozi yatikuudze mushe. Kuudza vanhu kuti siyai zvakaipa muuye muzonamata zviri wrong. Vanhu vanofanira kuuya muzonamata kuti vasiyiswe zvakaipa naKristu. Vakatosiya vega vana nidhi yekuuya. Vakatoita rati vari ikoko ngagarire ikoko. Nokuti chatinoda kuti muuye kuna Mwari ndechekuti akugonesei. Mukagona musati mauya ibvai magarira ikoko mutora ana Mwariwo futi. So kunzi siyai zvakaipa muuye muzonamata zvitori wrong. Nokuti hausiye unosiyiswa kana iye akurarama mauri. Ukatoona uchitosiya wega hapana niti. Handi varume sada kuroora kuti vaine mhuri dzavo. Se usingafariri mukadzi ane vana kudhara. Especially vakapedza secondary. Se usingazvifariri. Saka na pressure yeprimary chichi ane majaya ake kudhara. Bouya kudheni. Inda. Haisi favor kumana kuroora munhu ane vana secondary wakapedza kudhara. Inda musingadi program yakachipa kudhara. Kungorora mukadzi ane vana wakatobva kuuniversity watokumabasa. Inda uchida kuti urori utange kuva nevana. Unodi kungorora nevana kudhara. Uri kuti inini semurume kuprova kuti ndiri murume ndofanira kuvawo reproductive nendone mhuri yangu. Nokuti kana ane vana kudhara pane problem yekuti isaine kuti vana baba vavo somewhere. Saka chese chanditatisa kuti vafana vanoonewa vadaro. Vanoona baba vavo vakawasvitsa zera ravari. Saka Jesu achikuda wakadaro. Ukauya uchitogona andoziva kuti pane akakugonesa somewhere, he becomes jealous. Ada kuti akugonewo iwewe kuti kuti kana wakunamata uzive kuti inyasha dzaMwari. Usazobhosta kuti akatiwana takutorova ndandatobhonga. Ngopinda uchechi pandagara nditori munhu ari Bogdan. You can still boast. Muridzi wemunda atori wide nevanhu vada kudzura tani mawedzi atoti let both grow together. Kuishe madi kuti tonodzura ari kuti imi mukatoenda zvitori wese. Siyai zvakadaro. Kuti according to the gospel of the kingdom, sin is no longer a problem. The biggest problem is the kind of gospel raunonzwa. Nokuti sin yakatirwa nayo kare paKalvari neropa raJesu. But the problem yako ndekuti zvinotsanangurwa sei kwauri kuti ugone kutenda. Nokuti ndakati vamwatiri pamunikana Mwari angandide. Ndiye kuti akapiwa wrong gospel. Unofanira kunamata nokuti agara achitokuda. You know, for God so loved the world, not the church. Vakuru makadiwa na Mwari kudhara. Saka utoona uni pamwe paakakunzvengesa usinganamati. Akunzaka ini. Indakati discover kuti Mwari anondida kwete achandida. Anotondida. Because zvataita tiri kubhawa kwa Mungu wakafa. Eri zvinhu zvacho ndindaiva trainer. Ekuti akasara. Unokorwa pasi. Usandiudza kuti I was so intelligent. Zvavaita ndo zvandaita. But akamgondichengetawo. The problem is not sin. The problem is the kind of gospel. So the devil ambofa akarunga program ekunorivhesa Calvary. Angato raise ama false teachers. Satan ambofa akarunga program ekunochinja zvakaitwa paCalvary. Azvichaita, it's a done deal. Anina anotenda mari anoponeswa. Saka Satan afaite zvakaitwa pamuchinjikwa. Anokupa dzidziso inofaita maresults yemuchinjikwa. Do you know kuti wese munhu ari kutofamba akafirwa naJesu? Problem ndeyekuti imessage ipi yakasvika kwaari pamusoro penyaya yaakaitirwa. Nokuti problem hakusi kushaya Jesu anokufira. Kushaya vanhu vanokutsanangurira zvawakaitirwa kuti uzvinzwisise. The devil rather raise wrong preachers than to reverse the deal that was done at Calvary. It will never be reversed. Ani nani anotenda muna Jesu anoponeswa azvireverswe. Saka Satani chaangaite kupa vanhu dzidziso isiriyo yekuti zvakanaka wakaitirwa unongofa usina chakanaka chacho nokuti une zvawakaudzwa. Mwari haakudei ndosaka zvichiitika zvakadai so. Namatai kuti Mwari haakudei. Hauna mate kuti udiwe. Hauna kuva waMwari. Hauite waMwari nokuti uchanamata. Uri waMwari saka uchifanirwa kunamata. Satani hana kusvika vanhu. Vanhu vakasikwa nelikeness neimage yaMwari. Hauite waMwari nokuti wanamata. Wagara uri waMwari saka uchifanirwa kunamata. Satani hana munhu wakasika. Moses aitarwa naye naMwari pana Exodus.
Anonze na Pharaoh to let my people go so that they can worship me. By worshiping, they are already got his people even in Egypt. Let my people go. Egypt let my people go so that they can worship me. Now, is worship, God his people. They are already God his people. So the devil will never reverse Calvary, but he can rather raise preachers who can speak negatively. Doctrine on 7th seat. There was no need for Jesus to come. Whosoever is number, sister moon. The choice aninani anotenda mari. Saka hakuna inonzi mbeu yekuraswa. Unozvirasa wega kana waraswa nevhangeri rembeu iyoyo. The devil will never reverse basa rakaitwa pa Calvary. You rather raise false teachers. Kutotadza kunzwisisa kuti God loves you. Siya zvakaipa. Muye kuna Mwari siya zvakaipa. Uyai kuna Mwari musiyiswe zvakaipa. Ukaona wasiya asata mauri hauna kusiya wambomira. Asana mbona munhu akabhuroka anoti achanwa doro. Anenge asina kusiya, anenge asiyiwa. Akune zvinhu zvaunoramba kuti auite kana. Inyaya kuti zvokuitisa pamwe hapana. Izvezvi God loves you. Icho chamboita kuti urarame waita prayer mukutsanya. Wangomukawo zvako. Ndiye angodawo kuti tsanochovhai. Iwo zvodai Mwari akandida. Uda kuti iwo kanganini. Do you know the gift of life it is so valuable kusvika palevel yekuti mweya uri kufema mahara. Ukarwara serious ukaendeswa paparinyatwa unoiswa pa oxygen. Kuita unge wangori pa carbon dioxide. Yeti wangori pa oxygen ye free. This statement iri kutora mari. Munhu anoiswa pa oxygen angambi ngari pai. Ayoka inzwo mushika. Tata musikira akaiswa pa oxygen. Asati ari papa angari pai. Ma statement ekuruwa mari. Brother, I want to see something free. They no batteries. Gift of life. It's saying that God loves you. Satan has a problem. You have to focus on pain. You can't the gain behind that. John chapter 19, verse 19 and 22. But 22 Pilate, I was teaching this in the morning. Jesus, in 3 languages, Latin, Aramaic, and Greek. The King of Jews. He claims Pilate but although Jesus was in pain, there was a blessing over his head. You guys is irreversible. When we don't complain about him, the King of Jews, you're able to know shit. Pilate was at the in other words, it's watching it. No matter pain you win now, it is written that you are blessed. Believe the written word of the King. Nobody, no matter the challenge, you never reverse. Even animal pain, it was still written, King of Kings. Even as it was still written, King of Jews. You must understand this. Whatever is written, as you reverse way, they attack him life now. God loves you. You are blessed of the Lord. Amen. John chapter 9. We associate a challenge with the sin. John chapter 9. Yet the man was blind, but abana. John chapter 9. The man was born blind. So,
Pane problem ilipo but hapana sin ili associated nezvo. Yeah. So these people wakati chititendere tiende kunodzura. Saka vadzuri variko vanongonzwawo mwoyo kunga Isaiah. The story of Isaiah, you know it. Isaiah chapter 6, Isaiah anoti gore rakafamba mbuziya ndakaona Mwari. Mwari vakatoti ndotumani. Isaiah akati ndiri pano. Girozi ikabva pachigaro chaJehovha ine bvunze remoto ikapisa muromo waIsaiah ikati chienda. But from chapter 1 to 5 is the book of Isaiah. Yet he was sent on chapter 6. Hama dzangu chinonzi kudanwa chakasiyana nechinonzi kutumwa. Munhu kana aine calling zvinongoreva kuti ane kudanwa kana kuti akadanwa. But hazvireva kuti akatumwa. Why? You are called, but you are sent at an appointed time. Kureva kuti ukasazviziva unogona kutanga zvinhu nokuti you are called, yet you are not yet sent. Isaiah had a calling. Yaakasenza ega kuti ndakadanwa. But kuti atumwe haasati. Ndobva atanga kunyora chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Mwari ndozvino kuti mukomana mutoriwa bheto tomudana titomutuma. The same with Moses. Moses achiri muEgypt akatora muEgyptian. He was ready kubatsira hama dzake. Aizvinzwa kuti chekubatsira hama chirimo, but Mwari vasati vamutienda. But akutofanirova ari mukati. Saka paakafanirova akanzi criminal. Paanga kuita naMwari akanzi leader. Uchaona difference yacho iri pakuti when you are called, you carry the grace away guilt. All right. Paakatobuda muEgypt anzi chakutaurira kwaura munhu aitiza as a criminal. But calling yake yakutozoreva vakati one day as a leader. But akafanoita ega imhosva vakaita vese abuda mumhosva. Ndosanzi tinofanira kuimba naMwari. Ukavimba nevanhu vakanorova munhu wako vakabatwa vanokutengesera tumwa naningi. Ukavimba naMwari akakurayira munhu zvinonzi aita kuda kwake. Haina criminal record. Ishe titendere itende kunodzura. Zvikanzi let both grow together. Which means muridzi weseed anoti understand that the strength yandakainvesta mugood seed, no matter the weeds, it can still grow. Saka problem yedu now is good to see sevanhu vari part of the kingdom of God. Hatina much knowledge yezvakaiswa naMwari matiri nezvatakaitirwa. We are moved by weeds. Ukatoona munhu akupinda pakutsanya vada kuritsenjwa kubasa kwawo. Ukaona akuswera kumakomo murume ari kurova. Ukaona akuna matasteric maweeds anopa vanhu basa. Why? Because we have not dealt knowledge yekuziva as a good seed. What do I carry in me? Jesu paakanotsanya muwilderness murenje. Bible wrote he was led by the Spirit of God. Akaenda kunoita fasting. He was not led by challenges. He was led by the Spirit. Kureva kuti kana wa mwana wa Mwari, you must be led by the Spirit, not by situations. Why? Nokuti Spirit iri prophetic. Inogona kutuma kunamatira nyaya ichaitika. But kana uchilitwa ne situation inotoitika kuti uende. And sometimes you are too late. People hear me very well. Varume vaida kundodzura mumunda vane chido asi havana chipo. Havana kutumwa. Vari kungonzwawo vega kuti mudhara tipei chance tirove. Muridzi ndokubva ati ukaona munhu ane chido ndiye munhu ari dangerous. Tiri kuda vane chipo chacho vari designed, vari wired to handle it. Nokuti maharvesters hatichatuma vanonyatsoziva the difference between the wheat and the wheat. Usatambe nemurume adyara maweeds. Kuagriculture inonzi grass family. Wheat ne wheat zviri musame family inonzi grass family. Yafana nekumhuka kuti a lion and a cat cat family. Kuna kuti zvinhu izvezvi zvine masimilarities akawanda. Saka munhu adyara maweeds mumunda wewheat zvisati zvaane michero zvakafanana, you cannot tell the difference. Saka muridzi ati let both grow together kuitira kuti kana harvest time maweeds haaite zvibereko asi kuti wheat inoita zvibereko. Saka muchaseparata maringe zvibereko. Let me quickly go deeper this way. Nyaya yemumunda inyaya yeupenyu hwako. Une maweeds ari kumera muupenyu hwako. Auri kuti Mwari ndibatsirei ndibvise maweeds aya. Iye statement yaataura yekuti let both grow together until harvest time. Ari kungoreva kuti
Kana wa mature, kana wheat yani fruit, one knowledge, one fruitful understanding, it's easy to deal with the challenge. But kana usati wa mature, you also become part of the challenge. Do you know kuti kune nhamo yakatreatwa as culture? Yakuti zvakaoma kubatsira munhu mutema kumudza kuti iyi nhamo, nokuti vakazviisa mutsika. The devil akada kukuroba, anotora poverty oita part of culture. Zvinenge zvaakuoma kuti ubvise poverty yacho nokuti unonzi wangu kurasikirwa netsika dzako. Izvi patakakura taiti kana makudya sadza mukageza maoko ayombera, kana makudya nyama maombera futi. Ndaifunza kuti itsika, ipoverty. Kurispekta nyama zvakanyanya kuti haingasanganiswe nesadza aiwa azviti. Inoda kuombererwa paineka. That's why vaitova nehodhaka kuti mukuru ndiye anotanga kunhonga. Hatisi tsika, ipoverty. Ende mwangu aito kutengesa ukatanga uri mfana utatanga. Izwa, handiri munhu akasikwa nelikeness neimage yaMwari. Bible ndokubva rati you are gods. Tikauya kuculture manje, munhu wese anofara akaasociatwa with an animal. Ndo inonzi mitupo netsika. Ukanzi makadiko humba unzwa mushe. Iwe ukaenda kumunhu sokwamuti monkey, anoti I'll sue you. You're calling me a monkey, I'll sue you. The same person ukati makadi mukanya anotenga koko. Inyaya kuti culture yacho now. Hey, it's the same monkey, but yakaiswa poverty, yakaiswa culture. It becomes one thing. Iwe neuchina unenguruwe so. Ukanzi pig, unogumbuka. Ukanzi humba unoti tiri pano. Unyatsoona kuti this culture ne poverty zvablenda. It's hard to separate men from this poverty. Nokuti to him, angatoti I'm losing my culture. Tine zvinhu zvatakakura tichiona zvichiitwa, tichiti tsika dzevanhu. Ine nyaya yekuti panga pasina zvinhu zviri nani than izvozvo. Asana munoti vamazuva ano ndopa kutoridzwa magitari kuchechi. Kare vairidza hosho, vaitonzwa umwari muhosho. Kwete kuti pahosho apa ndopana Mwari. Ndodzavaiafoda. People hear me very well. Varume vakaenda vanga vane chido chakanaka. But Jesu akasvika pakuona kuti handina problem nezviri kumunda. Ndaane problem netype ida kuenda kumunda. Izvo tichingatochemedza denga. Vashumiri vasiriwo. Kwete kuti Jesu haana kuita basa akapedza. Basa rakatiwa pamuchinjikwa nderemunhu wese kuti abenefite. But haasi munhu wese achabenefita because of us the preachers. Yeah. Takabatanidzira tikadzura zvese. Pane kuti titi vanhu muite total surrender kuna Kristu. Tinovapa condition yekuti mukaita zvakati ndokuti akudei. Yeta akatokudai muchidaro. Uyai kwaari kuti akusimbisei akugonesei. Vhangeri remuchinjikwa harina problem nokuti haririvheseke zvakatoitwa it's a done deal. Ani nani. But haasi ani nani manje. Kana tamira apa. Tine zvatinoselekta nedoctrines dzatogadzira. Hatiende pamuchinjikwa, tinongotaura zvatofunga. Uyu akazodai, saka Mwari haadi, akazodai Mwari haadi. Ururu takatodiwa tese tichidaro. Ndino ukaita bitterness, vanhu apa vakaona maweeds. Vakamhanya kumukuru vati mukuru, toda kunoabvisa. Although shungu dzekubvisa dziripo, they are not mature enough to separate the two. Nokuti kana wheat isati yane mafruits, you cannot tell the difference with the wheat. Varume difference yechiKristu nechisiri chiKristu mafruits. The fruit of the spirit will separate the two. Zvese zvinenge kunamata, but zvibereko now. Nokuti chakanaka chingabereke chakaipa. Zvibereko zvinotokuudza kuti haisi Kristu pachakafana. Unozati munhu akagona chindevere aite mudevere. But andochitaura asiri mudevere. You can stand as a believer, usiri a believer. Example, Acts 12.
Murume is Cornelius. He was a great giver and he was a prayer warrior and he was not saved. Saka Mwari wakatuma ngirozi kuna Cornelius kuti minamato yako nezvipo zvasvika, but ine problem one, type yako haisviko. Why? Paridzirwa utendeuke. He was not born again. He was acting like a believer, yet he was not a believer. Yeah. Action haikuite a believer, but salvation. Yeah. Even ukatodoneta zvinhu zvikaenda kucyclone, hauitwe believer by giving, unoitwa believer by receiving Christ. Giving haikuite believer, inokuita munhu aita the right principle, but usiri born again. So even the rich, they need this gospel. Or sometimes they boast, could I do this for this nation, I give this, I did this, I'm a good man. You are not good according to the standards of the gospel. Only good to mess around the standards. Good to standard of the gospel is when you receive Jesus. Let both grow together until harvest time. Harvest time, I time yekuti pari kukowewa wheat. Zvona kuti harvest time isaini yekuti misoro yabuda pane michero. Kuda kuti when you have the right knowledge, it's easy to separate wheat away from the wheat. Vakuru kune zvinoseparatwa mulife mako nematurity. Ini baba wangu waindirwa kuti ndigeze, vakashaya izvezvi. Ndakugeza ndisina kurohwa. Ndakugona kuseparata tsvina nemunhu kuti azvipindirane. Ndiri mfana ndaingopinda mugumbezi ndakadaro. Maturity yanga isipo. Hazvina kuti ndaifarira tsvina ndokusakura kwacho. Ndikakura pasina ndirohwa, ndinongonzwa kuti ndaakurema parariki. Kuda kuti kune zvinhu zvaunogona kuseparata only when you mature. Ukafeila kumature, zvinhu izvozvo hazvibviswe pauri nokuti already kana muridzi wemunda atotaura kuti let both grow together. Kuti aritoziva strength yaakainvesta mugood seed kuti no matter the challenges it will still grow. Yeah. Can I tell you this? Kana wakatengwa neropa raKristu, no matter the challenges, you are designed to make it. Focus yako ngaive pakuziva zvawakaitirwa naMwari, zvinoitwa naMwari mauri, neability yaakaisa mauri, than to focus on. That's why I hate this doctrine. Yekuti uri kunza dhora kuchechi pamwe munhu akakuroya akaendesa $50 kun'anga. That's a false teaching. Why? Your focus haisi kutsvaga kuti akakuroya akaitei, ndeyekutsvaga kuti Jesu akaitei concerning your life. Nokuti zvakaitwa naJesu zvinodarika zvinoitwa nevaroyi. Nokuti kana doctrine iyo iri sound and correct, there is no need to preach Jesus. We must teach you to make money to save your life. Yeah. Because kana uchigona kuzvibhadharira kuti zvako zviite, there is no need for Jesus to pay for you. Saka shoko richiti, it was already paid in full. Yeah. Chicha aibhadhara zvausingagone kubhadhara. Zvipi zvekuti vanhu vanotora ropa rembudzi kana mombe unodeketera wodziuraya, iwe hauna mombe dzacho, unotora ropa raJesu. The blood of Jesus is paid in full. Hakuna doctrine yekuti raise your money to save your life. Raise your faith. Because the Savior has already come to help you. Haushikone, already imagine. Already pamwe washikona kuti akakuroya akaendesa 50, waunza kuchechi 100 washikona. Ko kana akaendesera 2000 US. Zvatopachera kuti zvavharana kutosiya. Ko uibhite kai, anotambira 3 wire bond, auibhite. Not wega mchechi kono rukozoti hapana. Mukuru ndinzwa iyi. Kuswera tichiudzana. Handisi kuramba kuti varoyi variko, but Jesu futi ari pachigaro. Yeah. Yeah. Kana wakuda kupota uchikombeya uko, tanga waziva zviri mukati. Muno muna Mwari ane nyasha neupenyu hwako. Are ready to help you pane pausingagoni. Uko vakaita zvinhu against your life, haisi dzidziso yekuti ungaswera uchitsvaga. Kuti saka vakandiroya vakaita sei? That's why wana Jesu pese paaibatira munhu, anga asingamudze muroyi wake. Yeah. Sandudza rona vasingaroyi vairoyiwa. But Jesu aingoti akaporesa munhu, zvatopera zvakadaro. Andiri kuudza munhu pamusoro pemuroyi wake, andoziva kuti kana anga ari palevel yekuroyika, zviri pachena kuti haasi padimension yefaith to forgive. Yeah. Nokuti chinzwa chiKristu chinoticha kuregerera. Saka iwe ungaziva kuti ava ndo vakakuroya for 10 years usingashandi,
tokunamatira upinda basa. First pay yako ndiyo kugadzisa mkuru. Utaka kurwadzisa 10 years usikasenzi. Yeah. Izwaika. Yaya forgiveness is brought subject. Forgiveness is not human nature, it's the nature of God. So chono chimwe zvacho audzwa uri kukuroda. Aungazvikwanisi. That's why muwenda akatexpose ndiye akabvunza kuna Jesu. Kuti munhu akanditadzira anganditadzire kangani ndichiregerera kuti kangani kutsvaga nhamba. Yeah. Dai ane ability yekuregerera aiti ishe munhu akanditadzira ndiregerere here. But akati ndikatadzirwa ngatadzirwe kangani ndichisiya kuti kangani kudafika yekushanda naye. That's why Jesu newisdom dzake akataura shida yekuti munhu anosvika pakuchena musoro achingotadza asati akwanisa. Panotira Jesu haakupikise, unozvipikisa wega kana ataura. Handiti vanhu vakabata mukadzi John chapter 9 achita ufeke nemwe murume ndokubva vasiya murume wacho vada kutongesa nyaya yavatonga. Nokuti kana vatopa mumwe munhu bheuka yapera ka. Vabata vanhu 2 ndokubva vaine munhu 1 kunoti mumwe atori pabheu. Wosvika kuti mudhara iri fresh, haisi fresh, pane mumwe atoririswa ka. Jesu haana kuti chirege kanda matombo, hamusi right. Wisdom dzaKristu dzakadai so. Bible rinoti akataura statement yekuti kana pana asati atadza ndiye anofanira kutanga kuita sei? Kanda. Kunoti Jesu akaintroduce mamwe makandiro. But makandiro akaintroduce ndiye kuti hapakandiki. Ndo pandodira Jesu manje. Haapikisi kuti musakande. Anokuti angochinja order. Muchaona kuti order yacho inoita kuti pasakandwa. Ashwa, okay, just come my brother. Vanhu vanenge vakamira kudai so, mukadzi aiswa apa pana Jesu. Vanhu vari pamberi vari matombo vari kumashure. Kuda kuti vanhu vanyanga vachida kuti nyaya itongwe. Vari judgment yavari kutarisira saka vane matombo kudhara. Kodai vaida kuti itongwe vaifanira kuuya usina matombo kuti kana azobatwa tozotema. Vanhu vaitoshedzera kuti unotomubata chete because tatomubatawo. Jesu ndobva ati aiwa asati atadza ndenga auye kumberi akandi. Uyu ndokubva aziva kuti ndine munhu wandakanyudza mari yake. Ndokubva ati amira ndiendewo. Uyu akande. Unobva zati nezvinonani nemukadzi wemunhu ndokubva uyawo. Kuti anurori vanhu vanenge vachitodzokera so. Munodzokera musingadzoki. RaJesu varume rine wisdom. Haarambidzi unokusiya wega. Let both grow together. That's a statement yekuti he is even trust the wheat in the midst of the wheat. Yeah. When you know the truth, enemy yako haisi nyaya. What Christ has done for you, don't strength yako. But kwedu manje akuite kune vari kwedu kwakazodai. Kana kuchiri kwenyu achifambe. But kana wakabva kwenyu ukava born again ukauya kwake, your focus ndeye kwa Jesu kwete kwaunoti kwenyu hakusisiri kwenyu. Enda uchiramba uchizvipa wrong identity. Identity yako haisi ya Adamu ndeye Christ. Identity yako hausi connected to Adam. You are now connected to the second Adam. That is Jesus. Kana Adam akakunzira nhamo ukatoipateka. Kana wakuna Jesu akakupa rugare, partake the grace. Haisi kwatoba so. Apa kaunoti unobva iwa usipo kwaunobva. Ndoko wakashikira wakatobva kudenga. Aupi kumalawi wakabidira kumalawi. Kaunobva chaipo kudenga. Identity yako is a place of birth. That's why you are born again. As long as you wrong identity, unorarama macrisis nokuti uri kuzvikonekta kuti chisiricho. Know yourself better. You are a child of God. You are a wheat among the wheats. But muridzi wemunda ati kudi, let both grow. Grow till you have the ability to grow despite the weeds. Vakuru munobudirira muro yariko. Iriko scripture ndotusarega muro yachindarama. But ichinzwa ka imwe level iri muna Mwari. Vavengi varipo, you can still make it. Yeah. Under the same grace, yakuti despite the enemy coming like a flood, your standard can still be reached. Hamfundisi namatrei but kwandobva kwakadai. Ukaona uchina identity yako kwaunobva, hausati wakuziva kwawava.
Yeah. Kwawava kune advantage kudarika kwaunobva. Kwawava muna Kristu wachisikwa ticha. Izvi zvinoita power ukazvitenda. Chinhu chine power panyika chinhu chinonzi faith. Saka uchiona ticha akakuti dofo. Pawakangobvuma kuti uri dofo. Ndizvozvo. But iye semuticha ukamubvunzawo zvaunoziva iwewe hazive. But ukamuti dofo anoramba kuti ndiri ticha. Chimwe zvitoda kuramba tsana. Anoziva kuti munhu wese ane zvaanogona. Why? Nokuti munhu haagone zvese. Ende munhu haatadze zvese. Saka munhu ane chaanogona. Yeah. I love this example. Kuchikoro tsamba yakambobatwa mubhuku rangu. But handisina kuisa zita. Ticha ndokuvabata tsamba yelavha inonyorera musikana riwe kudharaka. 1987 grade 7. Tsamba yakabatwa mubhuku reMaths. Ticha vakaramba kuti ndanyora. Vakati ndanakaisa tsamba mubhuku rako. Kati ndeyangu zvanzi English irimo kana udofa wako achipindirana. Ndikati chirungu chekufunda hapana bali chelafu ndokwatura. Area dzedu guys. Akapita dofa meno wakazvida wakuri champion. Wonderfully and fearfully made. In the midst of the weeds, but the right weed that can still mature and make it. Muridzi wemunda ati let both grow together. Yeah. Manje kumsha kwedu manje zvakazodai manje anandingi vakatimaka ko Jesu anokuda. Inda focus yako iri pa negative world. Kuziva varo hysteric. Adaiva ndipa tsanangudzo dzangu. Handidi tsanangudzo ndipei Jesu. Nokuti even vanoroya tisina tsanangudzo dzavo, by the blood of Jesus I can still make it. Ndakuzoti sezvidaiso. Ndakuzoti sezvidaiso. Kondi kuziva kuti sezvi kuti zvichinje uri kutsvaga knowledge iri positive. Ipapo wakazara nekuti ndakaroiwana ningi ndianokonzeresa kuti Jesu akakufira une nyasha hazvimo. Chaunoziva ndechekuti kwenyu hakuna kumira musha. Kwawara kuri musha hauna basa nazvo. Kwedu. As long usingaziva kuti kwenyu ndekupi unoteerwa nezvaunotenda. You now belong to Jesus. Pauri ropa rake rinotaura zviri nani darika remhuka. Zvoroti kana kune ropa remhuka yakachekererwa against your life, you waste yavakatoita. Kune ropa rinotaura zviri nani, ropa raKristu. Ndakati Baba Mwari akatibatsira ropa nekufana kwaKristu. Nokuti katagara tichitenda vakafa guys. Tainamata vakafa masvikiro. Mwari ndokuona kuti Africa inganamata svika Jesu wacho atofawo nokuti zvakafa ndozvaanoda. Wandozoti kana ine munhu pasi ine power. Saka ndiri kuparidza ine munhu pasi. Ende asisiri pasi akatofa akamuka. Chakanakira yaJesu chakaita kuti afa amuke. Akamuka kuti zvaakafira zvikaramba anomira iye. Nokuti wiwi ikanyorwa unogona kutsotswa nevanhu vakangwara. Nokuti akainyora akafa. But inonzi William ari the gospel. Akainyora wacho akafa ndokubva amuka kuti abate short zviri kuita. So when you pray, you need to pray in the name of Jesus. Nokuti ndiye akanyora will akafa ndokubva amuka. Haana kumuka kuti apete maoko, akamuka kuti amire kusvika zvako zvaita zvaakafira. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking into our lives. We are the weeds among the weeds. And by your word of prophecy, we can still make it. Makati let both grow together. Baba ndinokura zvakadaro, ndinosumuka zvakadaro. In the midst of weeds, I can still prosper and make it. I'm wonderfully and fearfully made. I'm empowered by the blood of Jesus. In the midst of trouble, I will succeed. Success is my portion. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. We meet again same place, same time. We are just go on Twitter, go also on Facebook, also on YouTube.